Hello. Hello. My daughter. Ndapa ne network mwanangu. Ndaria mwanangu ndaria. Aiwa ukaona nichifara kudai ndaria. Mwanangu. Unoona mai mashingaidzi vaya. Ava vanotambira pamba pangu vasina hairline apa. Kondaigoziva kuti vane mwana ari ku UK. Beard gang, broad shoulder, hard nipple. Handsome boy mwanangu. Chakalenda munyika. Zvinondamira unoziva kuti teva kwa magician. Abracadabra, I connect the dots. Ndangotaura ndikati kumba kwangu munandiziva ndine mhandara. Watitsitsi? Wakanointroducewa. Mwanangu, pauri kurasika pacho ndepapi? Inga unoziva Satani chaiye anotozikamwa kudenga asi haadi kwiko. Kuintroducewa zviro kuti unodiwa mwanangu. Wati anoita basa rei? Civil servant. Unless zviri agent mwanangu, rorwako. Ndinorayira Mweya usingadi majarini nezita raJesu mwanangu. Chero kona hembe chaiyo unotoenda kunotenga hembe wakapfeka imwe hembe. Mota chaiyo unotoitenga iine ka spare wheel ka biscuit kayake kuti kana iri kaponja woisa rimwe. Chaunoneseka chacho chii mwanangu? Usadzungaira manje. Maivai mukadzi uyu. Shewe! Ndiri kuita weti. Ndiri kuacha. My daughter. Aiwa mwanangu.